Tingangoda kutaura nekuti mazuva ekupedzisira muchienda muchinoona baba kuchipatara, pane zvinowanzoitika kunzwa kana kuona kana zvavaitaura. Ini ndingangoda kutanga kunzwa mazuva avo ekupedzisira kuti pane mashoko here avaitaura zvokuti mainzwa kuti taakuonekwa panapa. Last week, Friday, Friday ndakaendiwaona nemanzwiro yavaita ivo zvakandishamisa ndekuti vakakwanisa kusumuka pamunhu chipinda mota chienda kuchipatara. Tichisvika kuchipatara tazoita serious kusvika ndinoti kufamba kwavakaita ikoko zvakandiratidza kuti ndo anga angori mazoitoonesa vapinda muchipatara imomo atazokwanisa kuti munhu anga akushandisa muchena kutya nekufema zvese. Mazuva ekupedzisira vanga vari kunyanya kusimbirwa nei? Mazuva ekupedzisira vanga vakuita dambudziko remwoyo mapapu. Chiremba akanga ati mwoyo wavo wazvimba uye waita mvura nemapapu akanga akanganisika, saka vanga vari kutambura nekufema. Nedambudziko remaclothes, vakaita clot pachest pavo, saka maclothes wayo vaazosvika kuti imweni semwana chii chamuri kuda kuti chitakadzidza kubva kuna baba? Ngati semwana inini ndinoda kunyanyotenda kuti koma munhu akandidzidzisa upenyu maringe nebasa redu remakitani kumapurazi kwatakakurira uko, munhu akakwanisa kunditi muningi zvinokwanisa kuti urarame ita izvi. Saka munhu akanditora vakandigadzika pasi vakandikwanisa kudzidzisa makitari pamwe chete nakomalero. Saka uye machengetero avakandiita ende handisi ndega, takachengetwa takawanda, mhuri dzakawanda, funga vazhinji history vanoizoti madzibaba munhu akachengeta ide mabhendi akawanda. Koma anga ari munhu akasingasarudzi, munhu wachitsvaga basa kwana basa tobva kugara ipapo pamba ipapo, chavadya ndo chaidyawo mwedzi ainge auya. Saka ndinotenda kuti mukoma akadzidzisa upenyu kusvika maramiro atinoita nayo. Kurwara kwakaita madzibaba tinoona kuti zvakabuda kuzvikaenda vanhu vakawanda kurwara kwavo, vamwe vakauya vachibatsira. Chii chamungade kutaura imi sevehukanyi pamusoro pezvazvakuita? Ndingati chekutanga nyaya idzi dzakazofamba dziri mbiri. Nyaya yekutanga pakafamba rumwe yekuti mukoma washaika vasina kushaika, posita vamwewo vakakwanisawo kusvikawo pano vakaonawo chokwadi kuti mukoma kwanga wabatikana, vakakwanisa vakabatsira tichitendawo nevechipatarawo nevehurumende vakakwanisa kuti mukoma wakwanisa kurapawo pachena zvisina murego. Saka ndozvo zvekuti ipo zvinoizvi nyika yese yakamirira kuti vanzwe kuti hurongwa huripo ndehwupi, uye mukutaura kwataichiita nevarongwa kwatiti kana chane magamba emumhanzi iri igamba zvatinofanira kunge tori gamba renyika. Iye zvinoizvi pane zviri kutaurika here kana kuti mimi semhuri zvamira sei? Ndingati kwezvinozvi kune zvimba zvavo ngati mweni vosvikawo kune vambosvikawo kuti nyaya yemukoma ichiri kuzewa ingangosvika kumusoro-soro kuti inzwe kuti vachabhuya kuremekedza kusvika papi. Saka ndozvo zvimwe zvatakatarisira zvichireva kuti kana zvamira zvakadai so hapana kana mazuva akuri kuti tikutarisira kuti mazuva akadai taakutomirira kunzwa kuti zvinhu zvakapesa. Ndingati zuva ramangwana tinenge taane kwana kuseni toda kuziva kuti tungamiriri kuchati asi tisati tanzwa mashoko anobva kutungamirira, imimi semhuri muri kurongei kuti baba vanoradzikwa kupi?
Isusu semhuri taona kuti mukoma munhu akabva kumusha achiuya kuno kuzoita kusoshana. Saka taona kuti zvakakodzera zvakare kuti kuradzikwa kwawo vadzokere futi kumusha semhuri ndokuna amai nababa nevamwewo vakashayika vari vetombo. Saka tinovaradzika ipapo. Mune zuva ripi pari zvino tisati tanzwa zvichabva kana kuti kumakurukota? Tanga taronga zuva reSatadhe, Satadhe vachabva kunyaradzo uye vozosvika pamba pavo pana zvinguva diki diki. Tozovatakura toenda kumusha musi weSatadhe tonorara kumusha, Sande toenda varadzika. Amene Kumusha ndekupi? Kumusha tinobva kuChweshe panonzi pachavhakaira Faro. Zvamungangoda kutaura kumhuri yeZimbabwe pamwe hatizokwanisa kubata nepurogiramu maringe neupenyu hwasenior lecturer madzibaba Nicholas Zakariya. Ndingati kumhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru. Mukoma ndovanga ari baba ndovanga ari amai ndovaidzichengeta apo nematambudziko vaiona zvese, uye munhu asingasarudzi ani kuti haisi hama kana kuti iya anongobatsira munhu auya anoda kubatsira zvinhu manzi munhu anga achibatsira. Saka tinoti tarasikirwa zvikuru. Maite basa nenguva yenyu.